we just pray for the leaders of the nation. That's good, dream scripture. Why not us become leaders as well? Kuti ndizo justify kuti inini semunhu wechechi ndofanenge ndichita politics. No, I can't. Why? Inini ndiri prophet. That's my calling. And I should focus on my calling and build it. Ndakadaro. Says ndubva ukaenda paZambia. President ndiwo kuZambia. Ezeri kupisa. Ndizo so Kutangochema kuti amene kumusoro kuti vari kuita sei. Unza munhu andite zvepolitics. Uite zvepolitics, yes. But politics inoita nezvako. Kune intonzi church politics. Saka kana muchechi tiri kuita politics tikuzotadza nezvinoita dzenyika. Yes. The biggest politician ndemwari. How? Politics dzakatangira kudenga. Kudonedzwa kwaSatani nyaya yekuti anga kuda kupinda pachigaro. Avanzo rowai 2 feet. Munobva anzi vhiri vadonera pano panyika. Fine kuti kuSDA kwawo kuna na Tagwirai Central Committee. Ladies and gentlemen, nyaya dzemaKRISTU muPOLITICS, Zozo muPOLITICS has actually left a lot of Christians divided. Some believing that Christians should be nowhere near the political issue. Canada politics, church and politics is a dirty game. But the Bible tells we are the salt of the world. How do we season the world if we don't want kupinda mu world macho kuti kana uri salt yechikafu kuti chikafu chiite salt unofana kupinda imomo. Saka ma Christians, how do we actively participate in politics and at the same time maintaining the godliness that is actually required of anyone and a professor to be a Christian? You know very well that we had a podcast interview with Evangelist Marufu and Prophet Passion Java. We are going to look at the part here about politics. But out of interest, ndatiregatange na mvangeri mukuru munyika yeZimbabwe, Evangelist Muparinga, what does he think about nyaya dzemaKRISTU muPOLITICS? So you know, we just pray for the leaders of the nation. That's good, dream scripture. Why not us become leaders as well? Safukati church yeka ndinona matira ma leaders amutenderwa kuti mu church muye vanhu vanomachuwa voita politics for ma leaders. We pray for the leaders, but it's no opportunity again to become leaders. Kutangochema kuti amene kumusoro kuti vari kuita sei. Unza munhu andite zvepolitics. Uite zvepolitics, yes. But politics inoita nezvako. Lot nakubvira ava ngochani. But ungochani wakakuwadza Lot vana vake vana kurorwa. Boza akanogara nawo kusingadiwa wakadzi. Lot haana kuva ngochani, but ungochani wakakuwadza Lot. Iye asiri involved. Why? Because paakanogara nevana vanga vakanaka dziri mhandara. Kusarorwa kwevana vaLot inyaya yemugara wacho. Mukanoti garisa kwakudiwa varume mune shuwa imi. Kuti hatinei nazvo zvavanoita hatinei nazvo, but zvavanoita zvine chekuitawo nemi amurorwawo futi. Saka tikaignore kupinda mumapositions of power anodemanda knowledge, understanding, influence yenyika, tinofungidza kuti mandate yedu is to pray for them. Imwe mandate ndeyekuti we must also become, nokuti Bible not when a good ruler arise. Toda kuvanamatira kana shungu yekuti toda kuitawo tinge takarambidzwa. Ukada kudzidza nezvo zvinoona nokutsura so zvenyika unofa, zvenyika zvinofa, tapedza kuti unofa ngativanamatire. Kufa unogona kufoka zveshuwa zvenyika izvi. Mwana Thomas Mapfumo kuti Jojo chenjera. This Evangelist Muparinga, what he believes about politics is very evident. Hanzina mvangeri, we should go beyond just praying for politicians. We should actually be politicians as well. Totange takarambidzwa, which means he believes that tinorambidzwa kupinda muPOLITICS. Pindaiwo. The Bible says when the righteous are in authority, the people, they rejoice. And that is what Evangelist Muparinga believes.
I'm going to play a video by Prophet Passion Java and Evangelist Marufu. Since I was part of the podcast show, I won't need to be commenting on it because I already put my comments in the video. Watch it and you tell me what you think. What I want you to do is, in the comment section, I want you to give a judgment based on the submissions by Evangelist Marufu, submissions by Passion Java, submissions by Evangelist Muparinga. You give your assessment, you do your discussions, and then you tell me what is the most, firstly, logical conclusion. Should a Christian participate in politics or not? Then secondly, the biblical conclusion. Because logic and also Bible expectation, they are two different things. Zvinotarisirwa nelogic kuti tinongofunga nezvinotarisirwa neBible zvinhu two zvakasiyana. Saka based on what the three preachers are talking about, toda kuona kuti Bible rinobva rati chii panhau yemaKristu muPOLITICS. So let us put the video also and then you tell me what you think about it as well. Kuti ndizo justify kuti inini semunhu wechechi ndofanenge ndichita politics. No, I can't. Why? Inini ndiri prophet. That's my calling. And I should focus on my calling and build it. Ndakadaro. But kune munhu wechurch anogona kuwa necalling yekunoita politician. Ndasiyana nemunhu iye. So I can't speak for the whole church kuti aukwanisa kuita church waita politics. The biggest politician ndimwari. Politics dzakatangira kudenga. Kudonedzwa kwaSatani nyaya yekuti anga kuda kupinda pachigaro. Avanzo rowai 2 feet. Munhu anzi vhiri vaadonhera pano panyika. Politics dzakatotangwa kudenga. Mwari akarova politics. Angel Gabriel akatorora politics. Saka politics has always been there from heaven chacha. Kutori nepolitics. Kuheo chaiko kutori nepolitics dzeko. Nemadhimoni anotorova politics. Saka kuti titi church can't be involved in a politician as to make a sense. Why? My politicians are people that makes decision on our behalf. Yes. Decision yaanoita inogona kutikwadza kana kutiumba. Unogona kuisa president anoti Zimbabwe ya Muslim country. Munoita president anoti anchada vanhu vanoita zvokuprofita munyika munomu. Kuti hakuna chechi chaitirwa mustadium munomu. Chechi yakatokwara. Kutange news yatendzwa kuRwanda kuti zvakanzi machechi sakavharwa. You see, saka a president wenyika anofana ari aligned with the prophet according to the Bible. Okay. That's why isusu maprophets muchiona takamumatira president Idi. It's biblical. Wese prophet asinofamba na king akanzi minor prophet. Any prophet akafamba na mambo akanzi major prophet. Saka ukati ni susu unobva ungoona kuti aya major. But point iripo ndeyekuti fine kuti kuSDA kwawo kuna na Tagwirai Central Committee member. Vari muPOLITICS. It helps us as a church. Number one, it helps us as my youth. Because madhara akawanda ndechikuru. And ndo zvatotoda boss pakanzi vapfana ndo vakumhanya nyika atosheka. Madhara echikuru aripo, but panodiwo futika vapfana. Panodiwo chi my youth. Saka choona kuti vatagure muyouth. Vobva vaita Mwari. Vobva vaita business. Saka understanding yacho is like a Moses wekuti ano intellect nema age groups akasiyana, madhara vapfana vari pakati. Church nyika vari pakati. Mari kwarombo vari pakati. Vanokura nayo. Takakura nemwana wabillionaire painetsa. Vakura vachito vakasheka. Vanga vakasheka. Bare nezvi vari kusheka. So you'd find kuti munhu akadaro isusu vanhu church we celebrate tunombe. Takakura tichinzi Masiwa achaita president. Tichitobona madam machurch kuti Masiwa ngapi because we would want a Christian to be part of politics. Saka vanoti vanhu vechurch vasaita politics vatori right. A Christian anoprofesa kuti ndiri muKristu achioneka kuti ari kuita zvekure uKristu ngonzi tinongoti muChristian but atisatona uKristu wake. Is that what we wished for? Ameno mvangeri. Handizive kuti SDA vanobvumire. No. I think at this point, and as I said before, even in my previous podcast, I'm not speaking for the church. Why I'm saying this? Yes, it's terrible. It's actually not. I'm not on a better position to speak for the church. But I know the SDA, and it says, "Look, we're going to Zambia. President of Zambia.
Chilema. mwezi ndiye ichilema ezeri kupisa Eneuta. ndizvo so saka Varuta majuda. kandizvo kana chechi yeSDA ichiti no to politics noroti ichilema ifana kumisawo chechi so the fact yekuti ndipresident chechi inomaaccepta zvinoreva kuti chechi inotendera nazvo so there's nothing wrong there kandamira so but now I want to speak as an evangelist now as independent evangelist what I think on the issue I think we have better work to do is vanhu vanosvika Mwari I want to read a verse on that so that you get understanding ndatika ndiche zvokuverenga verse Romans 13 inopa zvatinofana kuita inoti munhu mumwe nemumwe ngaase pasi pemasimba makuru nekuti hakuna simba risina kubva kuna Mwari iwo aripo akaiswa naMwari powerful you understand unzwa Bible zvarongotwa counsel it's a counsel yatiri kupiwa Bible roda kuti tinzwise kuti okay look at Jesus he came in a world where there was oppression by the time iri Jesu maRomans anga ari kuoperesa maJews anditika there was high oppression yakanga iriko Jesu akatobvunzwa even nyaya yemutero vanhu vaikurotwa nga vachinetseka nemutero akati tikudzinyirwa kana Jesu no just render Caesar what belongs to Caesar and God what belongs to God you see we have better work to do kana isi tikaita basa redu rakanaka sevavhangeri anditika rokuparidza tichiisa mamorals muvanhu hatisi worried neanozoenda pamberi because takaita basa rese takamudzidzisa zvese zvinodiwa saka hatisi worried naye because tiri kuziva kuti aiswapo aiswa naMwari denga ndiri kufunga kuti denga harisoda kuti tinetsika nekurwisana nearipo kuti dai ndabvisa taisa ningi kana tiri vanhu vaMwari denga riri kuti mukaita basa renyu aneiswapo aneiswa naMwari saka zvinoreva kuti anorelata nemi sevanhu vaMwari saka zvamunongoita imi munongosubmita it's when the church has not done its work kana chechi isiri kuita basa rayo rekudzidzisa kuti vanhu vanofanira kurarama sei ukona saka dambudziko ratana ndekuti chechi harisi kuita basa chechi haisi kudzidzisa vanhu saka tinogona kuti toti tine munhu ari muchechi medu isusu abuda wataakuona akuparticipata muzvinhu ada kuenda kunoita kana president munyika tikanga taaworried taavanhu vasina kumudzidzisa kana takamupa zvinhu zviri correct chokwadi chiri correct hatisi worried kuti aina kunotitungamirira because we know kuti paari kuenda kunotungamirira ari kuenda ainani aina Mwari problem saka Bible kuti imi chingozvisai aiswapo aiswa ndiMwari atendera God is kuna madzimambo anopinda sinoga saka inototi saka unoramba simba anodzivisa zvakaiswapo naMwari zvino izvo vanodzivisa vanozvitorera mhosva because maevents ese paari kufamba sezvo tiri mazuva ekupedzisira God is directing every event towards his will saka nyaya iripo ndeyekuti isusu basa redu nderekuti kana tiine community nesociety ngatidzidzise vanhu kuita zvakanaka kana tikanga taita mumwe wedu pakati pedu anoti ndine conviction yandapiwa naMwari yekuti ndikutungamirirei hatisi worried because it's an individual opinion it's a conviction yake tiri papo kune intonzi church politics saka kana muchechi tiri kuita politics tikuzotadza nekunoita dzenyika so ngatitei saka zvazvinoreva ndezvokudai prophet ndezvokuti zvakazoipa kuti inini kana ndiri Marufu ndaita zvandaita toti ndaita conviction yangu yekuti no Mwari ataura neni kuti I must lead the people handifaniri kuzouya kuna Zigo ndoti Zigo tenda zvandiri kutaura kana ukasatenda wakundirwisa Zigo ari kupiwa neBhaibheri kuti ukaona paiswa munhu naMwari iwewo teera ndiMwari aronga but uyo aiswa naMwari haana right yekuchiti nditeere isusu kana tiri maKristu kanzo yedu yatakapiwa ndeyekuti ingozvisai pasi pemasimba aripo muchiziva kuti ndiMwari akatendera hatitendere kutora pfuti kana munondo kuti tinorwisa zviripo nekuti izvi zvakaiswa nani naMwari uyo aripo ukadzwa basa rake da kuti munzwe I think that's where we are losing it also sevanhu vaMwari inototi nokuti vabati havatyi unobata basa rakanaka asi rakaipa ava rapa hanzi havasi threatened neuyo ari kuita basa rakanaka wari threatened neavo vari kuronga kuita zvakaipa uyo ari kutungamirira anova worried newe kana waane urongwa hwakaipa as long as you are doing well for the society you're providing for the poor you're helping kuti society community igare ine mamoral standards hapana ano yachikubvunza kuti uri kuitei they are excited they can actually open avenues for you because you are making society hanzi mubati haasi worried inobva enda kuti unoda
kutya simba. Unoda kutya simba here, ita zvakanaka ugorumbidzwa naro. Uzobaiva zvarutaura iwo ita zviri right because uri muKristu. Inobva yati nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa chitya nekuti iye haabate munondo pasina. Ubona Bible riri clear munyaya idzi. Why are we worried? Nevari kutungamira. Let's do the work as a church. Let's do it well. Even uyo ari kubata simba hanzi ukaita zvakanaka anodzidza pauri. Problem inowapo kana isusu tine mamwe intentions. Kana tiri maKristu why are we worried? Ndakamborova parali ndakasumuka unosanda ndazonda chikoro balance nongoripo but chokwadi ndandinacho wisdom dzakashayikwa but chowana nacho ndakati pamberi na president ED. Yes. Ndakati mbava for ED. Yes. Ma H for ED. Varoi for ED. Ma pastor for ED. What it meant was nyika yese ndeya ED. Ono wese anosupporta ED. And what made me fall in love and support the president, chimbotarisa history yema presidents unza akasumudza nani. Uza kuna president kozoita baba president. Ba ED ndi baba president. In this context, makatasa pa era ya president ED ndo pasumuka iwo anatagwira vaita mabilioni. Iwo ana strive mabilioni. Ana chiyangwa mabilioni and more. Ana Scott wakomana vaichera gold musangwa vama multi-millionaire. Ana Wicknell multi-millionaire. Kusanganisira inini from Chitungiza millionaire and many more. Azviitike zvazvo mukuru. Tasa muno muSouth Africa chamcha. Azviitike zvazvo kunzi muno muSouth Africa mazosumudzwa ma independent black people. Ma owners ema restaurant emachima cheche warungu. Kuti president asvika agadzire platform yekuti munhu wese ngaabudirire. Makamboona successful inema independent Zimbabweans haitiki in any country. Yo, ana Marufu. Successful farmers. Vakabva muroots. No, I appreciate Kwani ma-miners, kwani ma-farmers, kwani chakati because of the platform he created. I want to throw a gem probably for what I would say it's important. I always want to say they must also remain a separate between the state and the church. They must remain a separate between the state and the church. Awa varikuita zvavarikuita varikutungamirira nyika vachidii. Church inofanira kuramba ichiita basa rero kutungamirira community nekuendesa vanhu Which is true. Hapana ta bias. Church ngaite basa rayo. Dambudziko nderekuti church ine zvimwe zvairida kutsvaga. Zvisinei zvayakatumwa. Church yakatumwa specifically to preach the good news to both men and women. Isiri selective. Hazvina basa kuti both hanzi Mwari naJesu. Tarisa idai vanokuvenga idi Jesu anodaro. Kana muchida vanokudai bedzi. Mungawana mubayiro wei nokuti waedheni ndo vanoita izvozvo. Isi tinoda everyone. Hazvina basa kuti uri kubva to which dimension of life. Tinokuda because tiri wechurch. We love you. We want to see everyone in heaven. Whether akambotadza nezuro hanzi nyangwe zvakatsvuka seropa ndo ratichiparidza zvichachena sechando ndo vhangeri. So they must remain kuitira kuti ava vakatadza ava church ndo inowaparidzira kuti wadzoke mugwara. Dambudziko manje ndoti church iri kubvawo futi munzvimbo yayo yobva yaita kosara kusina munhu uku. Saka ukasara kusina munhu hakuna achadzora mumwe. Saka church ngairambe ichiita zvainoita ichizvisa pasi pemasimba aripo asi ichiita basa rayo isingaite maintention yekuda kurwa nawo. Because hanzi uyu anobata munondo anoti but hazisi zvechechi zvamakuita because uyu anoona kanoti uyu anoti iwe ndinokuziva uri munhu waMwari ko zvawakuita izvi ndezvipi. Handizvo zvawakatumwa kuita because Jesu wedu haana kuita basa iro. Haana kurwa naCaesar. Akauya Caesar ariko angadai akagadzira akafuma. Jesu anga ane power aitirwa navanhu. Angadai akafuma revolt yekuti ndinoda kuenda patone nenyaya our Jesus preached love, spread love. That's what we need to do and I think it's important.